Hello guys, so nasina kudhara nedheri rakabirwa naNyati nedheri ndakabirwawo guys. Takapinda mukombi guys, takana neUber baby. Tenda neUber ndovanda. So guys, this again no bang. Don't forget to click ka plus send button ka plus sign button kaka click guys. So kama kuseni guys ndovanda andimuzande ngonzwe moyo wangu chiti usayende chichi baby. Ndovanda yenda. Ndaenda pepe ndabudamba. Imi ndakangosvika kumba. Sho. Sanda ndakamuka pepe. Ndobva ndanogeza kumeso. Ndageza kumeso, ndapedza kugeza kumeso ndobva ndawaridza mubhedha. Ndawaridza mubhedha ndakapfeka hembe dzangu dzakaita se. Ndakabva ndapfeka hembe dzakanaka. Ndapfeka hembe dzakanaka paipai. Kutozorowo makeup chichise zvatinongoti vasikana. Saka nini ndopa ndakaita se. Ndopa ndakabva ndaita ndo ndakabuda kumba kuma past 10 ndobva ndaja. Ndabuda mumba pepe kuti tene netaxi wananjira kuenda. Ndakunokwira mutaxi yayi. Same taxi mana ndiri kuJoburg kugoma muna naNyati. Guys, muna naNyati kudaro. Ndakwira taxi ya. Takuti chita kuenda. Skanzi kuenda kupi tapaudza kwakati kuenda pepe. Taxi yoenda ku Gauteng. Yes, yenda ku Gauteng. Tichibuda muso wetu. Guys, ateteva ngati nchimbina muso wetu pepe. Chimi takusvika ndakona kuchinya direction wakuchena ne direction yavo vega. Takuvaudza zvinizvo. Chindiburutsai. Taxi guys yakarambeka ngoti touch ichingoyenda. Guys, takatanga kuchema mutaxi muyamwe. Takachema mazvinhu aka. Ndikuti chindiburutsai vakaramba netaxi vachingoyenda. Ndopa akabva panzi nemwe mukadzi ndiburutsei. Ndichifunga kuti mukadzi ari kuti support awo achita se. Bamwe atobiwa sezvatiri kuitwa achita se. Achazonguti anochanosvika kwatiri kuenda. Kwakumira taxi yechimuburutsa. Ndikafunga pamwe tachifunga kuti akuda kubiwa yachinja direction. Ini ndakuti chindiburutsai taxi ingatiburutse. Yakaramba ichispida guys. Pakaburuka mukadzi waenda akutreva kuti ndiite sendiburuke. Makundidhonzera mukati pepe. Musandidhonzere mukati ndokumbura kuburuka. Imi ndakaramba ndichidhonzerwa mukati kudhonzerwa kuti apana wari kuenda. Saka asina power racho ndabozwa kuti machona ngwari. I think ngwari ndapinda mukati muyame. Vakatanga kumhanyisa mota mazvinzwa guys, kumhanyisa mota zvekuti ndakatanga kuchema kuscream. Ubva ndivhara muromo. Mumwe murume futi anga arimo. Ubva asvika paanga asvika. Ndobva aburuka futi. Kana nasikana vakatoplana vesa vari kutoburuka saka inini ndisiri kuda kuburutswa. Ndakuda kujamba pakati se pakaburuka murume uya. Imi ndakazhambaradzwa. Kwakundipa zemba makumusana guys. Ndimusana ngakatoita red. Tochuka cheko ndarowa. Narowa pepe ndobva ndati ndite sei kuti ndiburuke. Ndasina option ndobva ndaburuka ndichimhanya. Saka ndakatoita zvekutojamba checho. Ndajamba chipepe. Ndajamba. The rest. Stop doing. Yes, start. Then yakundidhonzera ndobva ndapiwa zimbama pepe. Pandikuti kuti koma ndipire imbama ndakona wacha se vandivhara muromo. Guys, mote yakaramba ichimhanya. Ndikangona kuti Jehovah kusiri kufa ndikuita se ndikupima mutorana naNyati moto. Ndakana kuti hapana kusiri kufa. Pandangoona mote yatotanga kutospeed pakangotanga inoreduce volume. Yangonoreduce speed ndobva ndajamba nepawindow ndakati se ndakaburuka mota mimwe. Zvoti pandakatoburuka ndopakava jamba wanaNyati. Takatanga ndatochoka kagumba. Pandasina option. Chikuru ndatokwanisa kutiza ndaita se ndaburuka. Ndakwanisa kutiza bebe ndaburuka guys ndobva apa kwana ndaburutswa kwacho ndandisina kana idea yekwana ndaburutsirwa guys. Ndasana mbokusvika kubva nditangopinda South Africa. Hanobvira ndasvika nzvimbo iyoyo. Ndopa ndakutreva kutreva kutsvaga vanhu ndofunga ndakagara dzinenge 6 hours. Kuzosvika ndazonova nguroti kwacho like kwangu atova kusango like. Brother bacho nasingatombozivi. Ndopakazodarikawo chimota 1. Kutreva kuimisa mota ingamire. Pakuzo imwe mota yechi3. Mota yakazomira nga yechi3. Ndopa ndakuvaudza kuti ndabiwa nekombi netaxi taxi yangu yandiba. Saka then ndakuda kuti sei saka papa ndotokumbira hope yekudzoserwa kumba chichi pepe. Ndopa vakabva ndobva ndakumbira mota meme ndobva ndaexplain ndakwira taxi yangu ichienda kuti ndaenda kuenda kuSoweto. Then taxi yebva ndichinjebva ndidropera kuno. Saka aisati sikuenda kwaunogara. But tichinokusiya pamapurisa. Then obva reporta nyaya yako.
guys ndakafunga kuti pamwe moto yerudo ndibatsira futi moto tikati mati mchandisiya pamapurisa 1 zvikanzi vakapusa ndatotite mukadzi wangu Jehovah ndipo ndinoti dzimu wangu vanga vandirasa guys ndotanga ndikuita majokes but ndiri serious ndopanda ndakabva ndaona chi ndikaona kuti plus mota chananga iri diki zvakanenge kari kamazda ndobva ndajamba ndandaburuka ipapa ndakajamba ichimhanya zviti ndakabva ndakatominyuka ruoko rwangu ndajamba ndichimhanya paipeni ndobva ndatiza ndatiza chi mumota imomo guys ende ndakangotiza ndanapadhuze nepakamba papolisi ndobva ndatiza ndobva ndanoripota kesi yangu mapurisa ndakatosvika mapurisa zvezvo svika yatova December mbavha dzawandisa kana kune mbavha dzitochiriridza inge dzawanda ndopa ndakabva ndaenda pamapurisa ndobva ndawana mapurisa cho ndakanangara chikadzi ndichichema guys sezvinonzi ndauda kufa ndakachema mazvinzwa aupe anoti cutting my face let's see ndakachema guys ndobva ndamuexplainera ndakwira kombi yandakwira kombi yandaikwira yanga ichiti kuenda kuSoweto ndobva yaita sendobva ndichinjira direction because I think wangu aida undibaya kana undibire here kana kuti wangu aida wanondirepa chichi pepe because yachi ya new season zvikanzi aiwa isati se don't worry chi watova masafe hands pepe ndobva ndabatsirwa mapurisa kwakwe ndandazapa machima direction edzokera kumba chichi ndobva tangotonyora maalert and everything ndopakabva ndosvika kuona kuti zvimatova strict zvekudaro ndopakabva patanga kudzwa vanhu kuti muna vanhu vari kubira vanhu vari kuba chichi pepe ndobva ndasvika kumba guys kana uchida kuona kuti sometimes tichiti vadzimi vedu but Mwari ariko guys ndakasvika kumba ndisina kana in peace despite zvinhu zvandawana nemota imwe ngeda kundiba yakuda nditase but Mwari ndakazondopa ndakasona kuti Mwari zvemachokwadi ka tichinyembera tichiti Mwari hakuna but Mwari variko zvavo Jehovah Mwari kando variko manje ndopa ndakasvika kumba kutanga kugeza ndichichema ndopa ndakamirira mamhongo mama ndopa wakazosvika ndikazwa explanation zvaitika mama akazoti Mwari anewe ndikaudzawo vamwe ndopa ndakabva ndauya pasocial media ndichikubatsira chi zvanga zvaitika paipai guys we want to thank the Lord nezvatakaitirwa nekuburiswa matambudziko watakaitwa kana neniwo ndakafara ndakanyatsoona kuti Mwari panapa manyasomira nemwana wenyu ndakanyatsoona kuti Jehovah you still love me. So guys, sometimes namata I know what was gonna happen to me, but then now I want to thank the Lord Almighty. Ndakasvika kumba safe namai vangu futi vakafara munhu sanga ari kumba akatotona tiri safe kubva ipapa I learned a lesson guys kana uri South Africa try kufamba kana neUber kana nechi because mataxi asisiri safe guys kunze kune mbavha especially neChristmas yata kusvika iyi guys ngatifambe neUber kana kuita InDrive kana Bolt because taxi yakazvimirira vanhu havana mari guys vanhu vakutsvaga mari and vanhu vakuda kuba vanhu zvemachokwadi. So guys, thank you for the love and support. Ndokutendai nekona kwamaita video ndozati guys muchabatsirikana because kune mbavha and don't forget to pray guys ngatinamate. So guys, this is your girl Nono Bang. Usakangana kubaya ka plus button ako ka